Tangorekoda pa sorry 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 ndisati ndabvunza question yandogara ndichibvunza munhu wese ari kupinda muno. Yardboy ndotanga newe. Riddim asati ane zita Yardboy. Tiri kupa munhu wese chance yekuda nema riddim. Maybe zita rako rinoteererwa nevanhu yade. Ungatipawo idea yekuti riddim ungari ringanzi kudii? Any name my brother, any name. Ndichipinda hangu ndandisina idea. Yeah. Asi nekuda kwezvaitika pakati pangu namukoma wangu. Nawindi. Zvaitika ipapo ipapo. Eh, oh. Mukoma achiti ayo ngari kunzi ipapo ipapo. So it's a ipapo ipapo riddim. Amana, what do you say in comment section? Pop 10 ari kuti riddim rinzi ipapo ipapo riddim. I don't know. Mawindi muri kuwirirana here nemumwe wenyu kana kuti mune rimwe ramunaro mubrain? Apa mune rimwe ramamhandiudza panze kani. Mamuchiti chii? Da kwaisa pagango ese ari tu. Samusha. Samusha riddim. Amana ndofunga mazvinzwa Samusha riddim. But mu comment section mune rimwe zita riramba richidzoka richidzoka. Saka ipapo ipapo riddim, Samusha riddim kana rimwe raira roramba richidzoka dzoka. Amana.